ava vakazviita ava vaende kujeri zveupenyu hwese. Kuti munhu zveshwa inini kana munhu akatonzi afa pei hama yangu nhasi chaiskanzi chachitunha chinenge chakutotyisa but mumwe munhu oregera kutya munhu yasira hama yake otokwanisa tonotora piki nefoshoro. Culturally it's very immoral. Vanhu ivava vanofanira kuita roti njeu kuti nhasi iwoona kuti hame vangu vandakaviga ava 2004 nhasi ndo zvavava izvi. How do you feel? I'm deeply emotioned. Akurasika njere nekuda kwokuti akafukura guva ren'anga yanga yakavigwa panapa saka iri kumuteerera iri kumutadza kurara iri kumuruma. Tiri kusangana zvakare muchirongwa The Village pano paDestiny TV. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Isu tinoziva kuti kana tashaikirwa nehama dzedu tavaradzika tinotonyora kuti rest in peace tisingatarisire kuti kune chichauya chichikanganisa vanenge varara. Asi kuno kunzvimbo yeRestland kumarinda ari kuna Kickman Road pabuda nyaya yavhiringidza vazhinji. Uko kuri kunzi kune mukomana akaenda kumapurisa ega kunozvipira kuti inini ndanetseka, ndiri kurumwa ndine zviri kundinetsa nokuda kwekuti ndaifukunura makuva tichitora mapfupa evakarara tichiisa mumasaga esimendi tichinokanda kutrenchi yekudhamu. Zvadaro pakaitwa tsvagurudzo, mapurisa vakauya kunoku uye vanhu vazhinji vazvinzwa. Vazhinji vane hama dzavo dzakarara kunoku vakauya vachimhanya. Nhasi uno patatouya taona vanhu vanga vachiuya kuzotarisawo marinda ehama dzavo. Uyo umwe ati vakaradzika baba kunoku asi haachaziva kuti baba vacho varimo here muguva umu panguva yavanga vasati vavavakirira. Asi paauya asvikoona guva rababa vake nekuvakirira kwavakaita riripo. I'm deeply emotioned because handisi kuziva kuti baba vangu varimo here because nemanzwiro andakaita I'm worried. Munoreva here mimi kuti baba venyu imimi vakavigwawo panzvimbo yoyi? Yes, varimo imomo. Imimi manzwa kunzi vanhu vari kufukunurwa. Chii chamakaita? Nekuti tinoziva kuti kachinge taradzika abereki vedu dzimwe nguva tichiendapo tichisakurira dzimwe nguva pamwe tinenge tatozoisa matombstone. Imimi semhuri makaenda here kunotsvaga kuti baba vachiripo here pamakavaradzika? Ndosaka tatouya nhasi kuti tizoona kuti guva ravo harina kupazwa here. But manje zvinoitika ndezvekuti pachivanhu chedu tikaviga munhu tinonzi tinomira gore and then you can make any development. Saka paperiod ye1 year iyoyo hatizive zvakaitika because isu takangoenda paposition yedu yatakaningirika tikazoisisa takazovakisa tichiti mari dzedu tozoisa tombstone tangovakisa kungoisa slab chete kungoti chimucherechedzo kungoti kana pakadhirikira hapazodhirikira zvakanyanya. Saka hatichaziva what happened because takamira 1 year kuti padzikire and then tobva taisa slab yekuti pangoita chimucherechedzo. Saka izvozvi makwanise here kutsvaga pakarara baba pachiri kuonekwa here? Kuoneka pari kuoneka but the question is kuti mune munhu here hama yedu ndopaane question yedu isu hatichaziva manje. We are now worried. Zvinhu izvi zvakubatai sei uye chii chamungati mimi munoshuvira kuti vanhu vemutemo vange vari vanoisa? You know, it's a very emotional thing. Inini semwana kuti mubereki wangu akabviswa kwanta achirimo. Inini I feel kuti vagadziri vemutemo ngavagadzire mutemo wekuti ava vakazviita ava vaende kujeri zveupenyu hwese because hapana kutouraya kwavakaita. Isu tichienda tichinoenda kuenda patene tichiti pamumvuri wedu pachivanhu chedu patoti mumvuri wedu tichienda kuparinda rababa raamai rasekuru you go for your blessings kungoenda just a visit but iye zvinezvi you are going to see the wrong person. Hatichaziva manje. We are now worried. Saka tiri kuti varigadziri vemutemo endesai vanhu ava kujeri zvachose vasadzoke. Sezvo vanhu vari kunzi vakafukunurwa apa vakawanda, pane here zviri kutaurika kuti vazokwanisa kuziva kuti mapfupa aya ndeaningi zvichida kuti vanhu vazovigwa zvakare nekuda kwekunzi vaingonzi vari kuenda kunokandwa vari mumasaga? Hapana chatindadzwa kuti pane chiri kuitwa. Hapana chatindadzwa.
tatouya kuti tizotangisa kufambira nyaya dzacho, because isu vamwe mabasa edu hatibvumiri kuti tingobva pabasa. Saka nhasi tanyasa takumbirawo tauya kuti tinoona kuti zvakamira sei. Saka tinoda kuti timbodzifambira nyaya dzacho tinzwe kuti pane zvavari kuita here. Ende chinonetsa munomu isusu dai kuri kunze kwenyika taiti vanhu vanoitwa madental checkups, madoctors anenge ane DNA yako. Zvino kunoku kashoma kuti unoenda kwadoctor kuti unotorwa DNA, kunotorwa dental, munhu anotsvaga kamudzika. Ende munomu tine mhanza yekuti tine midzi inoporesa mazino, but iyo nyaya yemadNA kuti bhonzo iri riri papa nderaningi, iri riri papa nderaningi, hatikwanise. Saka zvinhu zvinotirwadza. Tinoziva isusu kuti kare vanhu vaiti mufi anoremekedzwa, asiko zvine zvitonzwa kuti pane vaitotora mapiki nemafusho kufushunura munhu wavasingazivi kugara kuti ndeyani. Zvinhu izvo zvichii chamungade kutaura, nekuti tinoona kuti tsika dzedu dziri kuramba dzichingopera nekupera nekupera. That's a sad story, very sad. Nekuti culturally it's very immoral, very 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 immoral. Nekuti haungaina nofukunura, even kuti taitoti kana paita mhosva pakanzi paina nofukunurwa guva remunhu taitotya. Zvino iye zvinezvi vanhu vakutoita dambe kutonakidzwa nazvo. Saddening. That's all I can say. It's saddening, very saddening. Imimi masvikawo here kudhamu kunzi kwaikandwa mapfupa aya ari mumasaga esimati? Hatisati tasvika, ndosati tauya kuti tizofambira nyaya dzacho. Taona zvakare umwe mudzimai ati zvinorwadza nekuda kwekuti pakavigwa hama dzake dzakawanda, mainini vake namai vake nambuya vakatoudzwa kunzi vari kufanira kufukunurwa kuti vavigwe zvakare. Isusu tinotori nehama, kwete hama 1. Pakavigwa mbuya vangu, mai vamai vangu, pakavigwa hanzvadzi yavo nevana vehanzvadzi dzavo 2, kureva kuti pambai nehama dzedu 5 apa. Saka isusu 2018 zvinhu izvi zvakaambobuda paBhoshongora. Imwe hanzvadzi yangu yaigara muextension yatifonera, isusu togara dzaresekwa, zvikanzi ndonyaya iri kuRestland. Isusu zveshuwa takauya panapa, tauya pano takaona murume akanga ari ipapapa aizviti ndiye maneja wepapo, zita rake handirizive but ndikamuona ndokwanisa kumuidentify. Murume iye akataura kuti zvoni zveshuwa muri kufanira kuti muexhume magraves enyaya, because magraves aya akavigwa siri pamutemo. Ndikandati kwamunogoti haasi pamutemo pakuita sei, because isusu takatoenda tinotori nedeath certificate ramai vedu rakanyorwa kunzi Rainham Cemetery, kureva kuti anga ari makuva ePlaza. Mai vedu vakavigwa ipapa nokuda kwamai vavo mbuya vedu vaigara mufamu. Vakati zvoni zvitori pamutemo zvatiri kuita izvi, mofanira kuexhuma mabhodhisi enyu muavige. Vanga vachiprovhaita kakofini kadiki so, zvikanzi munofanira kuti muexhume mabhodhisi wayo muesa mukakofini tonokuratidzai kwekunoviga. Zvikanzi mukasaexhuma makuva esaya tichaachera, mabhonzo enyu achanoraswa, ehama dzenyu achaendeswa kwazvimba. Ameno kwazvimba kwavaitaura kuti ndokwatakapiwa nzvimbo yekunisa mapfupa aya. Isusuwo tiri vana takaenda kumadzisekuru edu, hanzvadzi dzanamai vedu, nokuti apa pambakavigwa mbuya vedu vaibva kuZambia, vakanga vakachemberera paPlaza apo. Saka mbuya vedu, hanzvadzi yamai vedu yakataura kuti isusu kana tatoviga munhu taviga, hatizokorodze kuviga munhu kaviri. Kana mukati tiexhume amai venyu nehanzvadzi dzavo dzine munin'ina wavo, ko mbuya venyu vachaexhumwa nani nokuti hama dzambuya venyu dziri kuZambia? Isusu hatina kuuya, asi vakatora nhamba dzedu vakazotifonera. Pane akazofonera mainini vangu, mwana hanzvadzi yamai vangu, akati makuva enyu takazoawana, sekuti amai vedu isusu tandakatoisa dombo. Mbuya vedu vakanga vakangovakirirwa nesimendi nezvidhina, vakati takawana guva rambuya venyu, ramai venyu ranga riine dombo, neremwana wanzvadzi yamai vangu ainzi Loveness Jackie, ndoatakawana iwayo. Saka takanoaviga kuseruku, ivo vakazviita vega, isusu tisipo. Vakanotiratidza, takazouya vakatiratidza tumakuva turi nechekuseruku, kuzasi uku tudiki twakadaiwo, vavati apa ndopana Loveness Jackie, apa ndopana Margaret Bonongwe. Saka isusu hatina kuziva kuti makuva iwayo vanhu ava vakavaexhuma zveshuwa here, varimwe here mutuguva itwotwo, nokuti ningirigini churu changa chakavigwa, vabereki vedu vaivigwa pachuru chirimo.
churi icho chichiratidza kuti hachina kana kumbocherwa, hachina kubata wabato. Nokuti dai churi ichi chakacherwa, pakacherwa gomba rikazofushirwa, kureva kuti churu chaifanira kuita flat. But nanhasi churu ichocho ndinotoya kana ndichizoviga vamwe vanhu paRestland, chiripo ndinotochiona. Imi mukuti kuti pane vamwe vachiri kuvigwa, vamwe vonzi ngavabviswe. Takatozouya pakunzi pakuvigwa vanhu apa, vanhu vedzi varasekwa vaitoya pamakuva apa kuzoviga vamwe vanhu. Isusu takatozoya futi tichizoviga baba vedu vatoripo, vatoyazototarisa kuti varipo here apa vanopfukunuka. Takavaviga 2020 tikabhadhara 200, tisi takatanga laini rekutanga chairo pachinzi 200. Vadazotaura kuti isusu tisu vamwe vanhu vakauya pano tichiexhuma mabhodhisi zvikazvanzi takukubvisirai discount ye$25 because magara muri pano. Vatatoviga futi baba vedu apo, ende hatitoziva kuti baba vedu pavakaenda pachapa namumwe munhu pasi here. Ende murume wangu akatozoenda kuMarket Square, tanzi exhuma mabhodhisi. Tikati aiwa isusu tine death certificate rakabva kuMarket Square. But vaenda unobvunza zvikanzi zviri pamutemo, vakatoti zviri pamutemo. Tiri kuona isusu pane nyaya mutaura kuti makatombobudzwa kunzi cherai zvakare. Asiwo nyaya yapo yezvinezvi ndeyekunzi vanhu vaifukunurwa zvisiri pamutemo, mapfupa achiiswa mumasaga esimende anoraswa kudhakwa. Izvozvo zviri kukubatai sei kuti ngatiti pahama dzenyu dzamuri kuti imimi dzakavigwa apa zvichida pane umwe akanzwara? Ndonyaya totovinga kuti tizotarisawo, but still tikatarisa hatisi kuziva nokuti vana baba vedu isusu hasati tatomboisa dombo, saka hatizivi kuti vachirimo here mukati umu. Unokwanisa kungoona kapainefu munhu mukati umu pamwe akatobviswa pakavigwa munhu, you never know. Kana dzimwe hama dzakazoya dzichivigwa mashure nokuti pane vakawanda vakatozoya vachivigwa tichibhadhara apa tichitenga magraves aya. Saka ipapa apa zvinhu izvo zvaitwa izvozvo zviri kutotirwadza ende zviri kutotibata-bata, zviri kutibaya zvekutoti chero pandakauya pekutanga pacho ndakarwadziwa ndichidongorera muguva kudai ndichiona munhu akabviswa akaendwa makuva epurasi aya aicherwa yeswe inonzi tonera ye. Ndakasvika apa ndikaona zveshuwa munhu akavhovhomorwa kubva kutonera kwekwe, and it was a sorry state. Ndakabva panapa ndichirwara, ndakanotemwa nemusoro ndichibva pamakuva. Saka handizoti zvinhu zvakadaro izvozvo chirudzii. Chii chamungade kutaura? Mambotaura imimi kuti vana sekuru vakatoti zvino isusu tinokwanisa kutora hama dzedu idzi, kombuya vasina hama yavo iripo. Tinoziva kuti isusu pachivanhu chedu kuti munhu afukunurwe pane matanho aitorwa kusvika munhu afukunurwa. Asi yezvinezvi nhasi uno umwe munhuwo ongouya otora piki nefoshoro otora mapfupa achinokanda kumvura. Zvichokwadi izvozvo tiri kunzokurwadziwa nazvo kuti nyika rudzi yatakurarama, because munyika chemo munofanira kuraramwa nemutemo. Zvinhu zvakadaro izvozvo zvinotyisa, zvinovhundutsa kuti munhu zveshuwa inini kana munhu akatonzi afa pei hama yangu, nhasi chaityanzi chachituna chinenge chakutotyisa. But mumwe munhu oregera kutya munhu yasira hama yake, otokwanisa tonotora piki nefoshoro onotora maremains emumwe munhu achinorasa uko. Zvinhu zvakadaro izvozvo zvichiitika, munoti zvinhu zvakadaro nyika inofamba sei? Kana mvura ikaregera kunaya tochamusika kuti sei mvura isiri kunaya? Zvinhu zvakadaro zvichiitika munyika yatiri kurarama, vanhu ivava vanofanira kuita roti njeu. Kana vanhu ivava paine channel, paine syndicate inobva mheno kwainobva ikoko, vese vanhu ivavo, because vanotofanira kunge vaine syndicate, because kuMarket Square kunonzi kuregistry kana muchiudzwa kunzi zvinhu izvozvo zviri official zvinorevei? Kureva kuti nyaya yaizeva iri kutangira pana ava ine kwairi kuenda nako, kwairi kunogumira nyaya iyoyo. Saka isusu zviri kutirwadza hazvinakidze izvi. Chero patenzi yemuzoexhuma pachona pairwadza kuti nhasi hama yako vavaviga vakadai osonzi uchere. Ndakamuudza aitaura izvozvo apa kuti iwewe deongoriwa wainzwa sei kuti nhasi iwoona kuti hama vangu vandakaviga ava 2004 nhasi ndo zvavava izvi, how do you feel? Akanditi imimi mama imimi ndakuona mune hasha, kana pamuchazoya zoexhuma musauye, hama dzenyu ngadziuya asi musauye asati nazouya zvedu. But ndakarwadziwa handimboda kunyera. Ko kana zvakuzoitwa nemumwe munhu pasina hama yacho, zvinorwadza sei? Azotiratidza pari kuti ndo pari kunzi ndo pakarara mai vake, asi kungokahadzika nekushamisika kuti ndivo here zveshuwa, ndipo here pavarere zveshuwa, ndo zvanga zviri mukati memudzimai yenyu. Panapa patiri panapa ndo pakazoiswa makuva evanhu vainzi vafukunurei uku. Isusu ava ndimai nini vangu ava, mwana wanjadzi amai vangu ndo vari apa pane kachidhinha aka
asi atatombovavakirirawo zvakaita ava ndopavakati zvoni vakavaisa apa. Isusu takanga tisipo, saka hatizoti varimo here vanhu ivava mukati mamakuva tuwa, hatizive. Vakazviita vega, isusu tisipo, pakanga pasina kana weukama. Takazongofonerwa tazoya kuzotarisa kuno kusvikanzi takavaisa apa. Apa ndopana Margaret, apa ndopana Loveness. Saka hatizivi. Vakazviita vega tisipo, saka hatizivi kuti varimo zvechokwadi here imomo. Hatizivi. Ndotukuva twacho turi kuno kukuserutu. Twakazoiswayo vabereki vedu. Saka muri kuona makuva ese ari panapa kuti they are less than 100. Asi vanhu vaiva vakavigwa mupurazi umu vanga vakawanda zvekuti kubva hameno vanhu vakateera njanji vachiuya kuZimbabwe ndizoti mama ane makuva mangani umu. Saka vanhu ivava chete ndo vakawanawo hama dzavo vari panapa ivavava. Isusu hatizivewo kuti hama isusu saka vanga tazovawana zvedu asi vakazozviita vega. Saka vanhu ivava ndo vakakwanisa chete kufukura. Saka mese umu makazara umu vari kusangana nemapfupa evanhu. Ende hazvirambiki nokuti simetari yanga yakatozara, yanga iri papurasi repaReinhamwa. Saka menoti zvinoitawo here izvi hatizivi. Isusu kuti tizoya pano nhasi tizotarisa hama dzedu takazviverenga mumapepa anonzi Tinashe ari kunzi akurasika njere nekuda kwokuti akafukura guva ren'anga yanga yakavigwa panapa. Saka iri kumuteerera, iri kumutadza kurara, iri kumuruma. Saka isusu tati tiuyewo kuzoonawo kuti makuva ehama dzedu achona haasiriwo here, ari kuitisa zvimwe zvachona izvozvi zvakaitika panapa. Saka tangosvikawo hedu makuva edu aripo asi hatichaziva kuti vanhu varimo here mukati imomo. Nokuti nzvimbo dzachona dzese hatichaziva kuti pamba neguva ndepapi pasina ndepapi. Achiri maReinham Cemetery. Saka tapererwa. Saka hatichaziya. Asi chatongoziva ndechekuti guva remunhu kana avigwa rinofanira kuramba riripo kuitira kuti vazukuru vevazukuru vanoziva tateguru wavo kuti ari apa. Zvino kana zvakudaiwo isu hatichaziva kuti nyika iri kuenda kupi. Ndofunga ndo magumo enyika. Nokuti zvakadai izvi hasatambozvinzwa isu. Hatisati. Tataura zvakare nemushandi wepano paGraceland ataura kuti zvoni haana kushanda nemukomana uyu ari kunzi akaenda kumapurisa nekuti akauya iye asisashande pano. Mukomana uyu ari kutaura kuti aifukunura achidai aivo mushandi wepanapa ndobva adzingwa basa. Ini ndakatowana atodzingwa ndisati ndatanga kushanda, ndakatangawo basa muna Mei. Asi kubvawo pandatanga muna Mei izvozvo kuti kufukunurwa kuita sei mabhonzo handina mbosangana nazvo. Ende nzvimbo ine ichitanga kutanga kwayo yakatanga 2018. Ende 2018 wacho yatanga munhu yakatenga achiti arikuda plot. Then ndobva asangana kune makuva aingovigwa zvisiri pamutemo. Ndobva atorwa ndobva ainzi ngaaende ndobva aenda kucity council kune vehurumende kuti nzvimbo yandatenga kuti ndoita plot ndaona makazara makuva hazvigoni here kuti ndiitewo cemetery. Vakatenderana akabvumirwa kuita cemetery. Ndobva apiwa mapepa ndobva achiadvertisa mumanewspaper nemumatelevision kuti vanhu vauye vazotsanangura pane hama dzavo muchinovaviga. Ndobva apiwa nzvimbo yekuviga mariburial. Vanhu ava vanga vakavigwa zvisiri pamutemo pane nzvimbo yavakatovigwa yavari. Saka vanhu vakauya neuwandu hwavo vakavaona mumanewspaper zvichitaura ndobva vazotora vakauya vakatora vachinoviga kunzvimbo dzadzanzi vavige ikoko. Saka ava vakazotanga iye akazotanga kushandisa nzvimbo ino muridzi weCemetery 2018 ndopakavigwa vanhu. So far mazera ndiri kuita kubva pakatanga kubuda nyaya musi wa26 November takanyora vanhu vanoita ivo 49 vaitsanangura kuti guva ravo riripo hatina kana dambudziko. Ndobva tazotorwa mapurisa achibva azouya nenyaya musi wa4 December ndobva vatakura vamwe vanhu vakanovasunga vamunonzi vari kutaura kunzi vari mumajereni kuriti muridzi weCemetery. Vakaenda vese kumapurisa vakanovharirwa. Asi vanhu havana kumira kuya vaingouya. Vanhu takanyora kubva musi wa6 kusvika pari nhasi tanyora vanhu vanosvika 131 vari kutsanangura kuti makuva avo haana problem, havana chavari kuona chavanoti akafukunurwa, vari kuti vanhu vavo vese varimo. Saka ndo mazera andiri kuita. Pane vatataura navo vatsanangura vachiti nzvimbo ino yakanga iri purasi pachivigwa nevamwe vabvakure, zvichireva kuti zvichida vanhu vakatanga kutovigana kare kare hapachatooneka kuti pane guva. Zvokuti ndichikuexplaina ndichitaura semuenzanisa patiri kuona pangori green apo panotori nemakuva ivavo asi tinoriona munhu kana achera
zvichireva kuti muri kuti imimi zvichida vachichera vachitochera vari kusangana nemabhonzo vanhu mabhonzo aya anoendeswa kureburial kana vasangana nawo pamwewo unogona kuchera wotadza kusangana nawo muri kutsanangura imimi muchiti kana vasangana nemapfupa vari kuenda kunoaita reberi kunyange hama yacho isiko nekuti haisi kuzivikanwa haasi kutozivikanwa iye akatotadza kuuya akauya akatadza kuriziva nokuti anga asina kuisa kana chikwangwari kana chii pane umwe akauya akasvikoshaya habu akatouya akatowana 3 vanhu vake wechi4 haana kumuwana nokuti pasina chinhu chinoratidza kuti ndiye ndobva vangosiya saka kurati vanhu ivavo varipo isu kana tonoviga uku tongonoti unknown. Muri kuda kuedza kutsanangura here imimi kuti muda kujekesa pachena kuti hakuna mapfupa ari kukandwa kudhamu kwakataurwa kunzi mukomana weaiti taichera makuva tichinokanda kudhamu. Izvozvo ndo zvandisingakwanisi kuti nditsanangure kuti haana kunorasa nokuti zvinhu zvakaitwa ini ndisati ndavapo. Asi dai ndaivepo ndaikwanisa kutsanangura kuti azveshuwa pamwe akakanda kana kuti kudi, asi pakuenda kwemapurisa kuuya kuzoinvestigata pane zvavakainvestigata havasati avo pamwe vachauya nemasidhefa opinda matrenji macho but matrenji acho vakaatarisa hapana chavakaona. Asi senyaya iri kumapurisa ayo tongoti ndo zvichiripo hatisati taziva anze ekumapurisa kuti vanoti chinyi. Zvichireva kuti pari kufukurwa pari kuwanikwa paine mapfupa inzvimbo yekuti mimi nemuchitofungira kuti hapana rinda riripo. Kungopega tatopega seapapa kungoti ndeipapa totopega kuti munhu ada kuchera totongopega apa paanochera atodzika pasi. Isu tinochera makwai edu anodzika 1.4 mita saka pa 1.4 ipapa kuwana vanosvika pasi anogona kutondobata atova pasi pekuti pamwe akutoda kuripedza kurichera. Asi katinoziva isusu pachivanhu chedu kuti kana munhu atorara anenge arara azvibvire here kuti paipe panenge paonekwa paine mapfupa emunhu powa patongomakwa kuti itori unknown grave, munhu osiyiwa akarara paakaradzikwa nehama dzake. Ipapo mazhinji acho inini kutanga pandakatanga basa atoripo atakatofutsira andakawana akatofutsirwa achinzi apa takabata zvinhu atoripo. Nerimwe izvozvo rakatobatwa ringoripo harina kutombobviswa. Nekuti tambonzwa mumashure muchiti vari kuti kana vakaona mapfupa dzimwe nguva vari kuenda kunoaita reberi. Ndo zvavakatendekwa nevehurumende kuti munonoisa apa mapfupa kana maawana hakunzi araswe uye ari kuti airasa but iyo hurumende vakakomedza kuti munonoita reberial kurati kuenda ikoko. Iyo nzvimbo iri kunoitwa reberial haikwanisi here kungotanga kuita makuva matsva pane kuti pakarara munhu obva abviswa. Hurumende iri kuti vanhu ava vakavigwa zvisiri pamutemo. Zvinova pese ndofunga kuti muenzaniso kune kunonzi kumount Upton vanhu vakatobviswa vachiendeswa somewhere. Neimwe inonzi iri uko kudhuze nekuNew Parliament izvozvo vari kutobvisa vakatouya kuno kuvamwe vacho vane hama dzavo dziri kuno vakati takatobva kunobvisa hama dzedu tikatoendeswa kwaMurombedzo ndokwatakatononesa vanhu. Tinoziva isusu pachivanhu chedu kana munhu achinge avigwa yanzvimbo yavanenge vachikoshesa vachiyeresa ivo vanhu vari kuchera makuva aya pane here zviri kuitwa pachivanhu kuti vave vanochengetedzeka nekuti zvichida vanokwanisa kusangana nemamwe makuva anenge ari kana kuti mapfupa evamwe vanhu vakuru vanenge vasingade kudhisturba. Pane here zvinoitwa kana kuti hapana zviri kuitwa sezvo iri hurumende yakati yenyu munokwanisa kuita reberi? Izvozvo zvatova hurumende ndo yakati itai izvozvo. Isi hatingazoti tachera uyu munhu akatotenga nzvimbo yake achiti ndiri kuda kuviga handiti, asi anongotochera osangana naro zvakafanana nemaini vari kuenda kumamaini vamwe vanotongonosvika otochera paari kuchera goridhe ari kusangana nemabhonzo otongoasudusa pasaidhi haavigwa aiti akutopfuurira kutsvaga mari. Asi runyere kubharo rwekuti mukomana uyu ari kupenga pane mukomana ari kupenga ari kutaura kuti ane zvaakumuteera nekuda kwekuchera makuva makarunzwa zvenyu. Aiwa ndiye wandiri kutsanangura kuti anga ari mushandi asiri munhu aichera makuva aiwo mushandi aitongovewo mushandi zvakafanana nevakomana ava vari panapa vamwe vacho vari ndeve kungovaka makomba nekuvaka mademarcation nekuita basa rinodikwa pano but pay yavo vanotambiriswa pamwedzi. Vanochera makomba ndevekuhaya vanhu vaya vanouya vachiita maricho ndo vamwe vevanhu vakasungwa izvino izvo vari kumapurisa.
Ko vamwe Alright. vakasungwa ava ndevapi vakasungwa vaive vashandi vepano asi vaichera havacheri zvichireva kuti uye mukomana ari kutaura haana mufakazi anofakaza kuti iye zveshuwa aichera makuva evanhu zvinhu zvekuti kana mimi muri kutonetsekawo kutonetseka kuti ndiye akaenda ega kumapurisa isu takazoona mapurisa akutouya panapa kuti kuna nhingi aimboshanda pano ari kutaura zvokuti nezvekuti ini handambobvira inini hangu ndekuti ndakawana atoenda ndisati ndadi ndauya ndaapi mashoko ava kuda kutaura tichikuona kuti vanhu vari kungopinda munomu vamwe vari kubva vananga kuenda kunotsvaga kune hama dzavo vamwe zvichida vamwe havasitomboziva kuti vanofanira kuitei taona mune manhamba amuri kunyora pasi kuti munhu akadai so taane manhamba akadai so cheri kuitika ndechekuti isusu hatitangi tamutsanangurira kunoku munhu anoenda kugrave yake ndanenge aine grave number anongonanga kugrave kwake ozodzoka kana anowana zvaaona zvaasiri kugutsika nazvo totaurirana asi tinomuti ngaende kumapurisa tiri kuda kukutendai mose vakasubscribe kuDestiny TV. Tokurudzira avo vasati vaita subscribe kuti subscribe kuDestiny TV kuti mhuri yedu irambe ichikura. Iko zvino izvi tinoziva kuti taakuenda kunguva yezororo. Ngativei vanhu vanoziva kuti pamugwagwa tityaire tichichengetedza upenyu hwedu nehwevamwe vanenge vachifamba pamugwagwa.